Happy new year makuru wani. Izvi zviri kwezvi. Ya, happy Rastaman. Makaitamba wabhoyi here kusaidi kwenyu. Bho zvekuti. Ameno kuti makaitambawo seko kusaidi kwenyu kune vakadzi venyu vanobayisa kana muchinge musipo. Ana mudhara. Hamusi makunyanya here apa. New year yacho takabva taitanga neviolence. Listen guys, matangira munoita goreka ndiwo anotongoratidza kuti kwamuri kuenda kwakamira sei. Murudo kana nai maganvost. Nyongono yako rege wazwa. Ukuti tikwai maganvost vanhu vanopukuta kutoreri nozvigurina. Woda tikusekerere. Woti kwai tikufana kuzwisisana. Kuzwisisana kutodii kwacho. Nemana gawo nekusaziya chisomareni mune muchindogutsurira musoro muchisekerera. Haidi gogogo. But rega ane point ka boys. 2023 ikai. Katimboitangayo on a good notika. Timboitawo sevanhu vakuru. Mudzimu unoera wakatsanangura pagomo repamutumwa wakati. Chakatanga itsitsi, rudo kwakazoya kunamata. Taikoro, maikoro, pasikoro, heri, tatata. Zvabva zvaendwa izvi. Takanotanga goreka takanovhurirwa. Unaka German musatiitire chibombo kulati panapa. Musatiitire tundimi twenyu twekushaya utu panapa mazvinzwaka. Mimi boys mimika, statement yenyuka harisi kana kutombobatika. Tiri kumbotaura nezvepanapa. Boys tikuti tikabata nyaya itosiya. Tobata futi imwe tosiya. Ndikupi kwatiri kumboenda imimi. Apa kapa, munoda kudzidziswa gwara remusangano varume imimi. Gwara remusangano kutodini? Tetekera ndikunyepeyo gawo. Makamwa ako yanenge ogawo. Chimusangano chako chitochidaba chinoita kuti fina. Guys, can everyone calm down please? Makaramba mchidai soka, ndakuzobhuka flight ndodzokera hangu kuAustralia. Do you know kuti kuAustralia uku? Iwewe rege, Somalia kutodiniko. Ndosaka wakasimba musoro gwega nikakanda kwa wakadeo. Haiwawo. Ya, imimi wafana imimika. Muri mabed copy imimi. Ndanga ndichitoda kukudza izvandaoneswa mukati meupenyu hwenyu kamugore ra2023. But ndave kutodzima hangu dhata rekumusoro kudenga nditaure nemi ndiri panyama ka. Hamuko vakomana. Right. Varume, maresolution enyuka akamira seiwo gore rinori. Results andina kana mbodzora mazadu kuchikoro inini. Because my fucking headmaster was fucking jealous of me. Saka vakaramba kundipa ma-results. Gawe, hazvina kuzi ma-results ba, zvanzi revolution. Handiti sibhine jikuru wa movie yanonzi revolution. Indenda kupa shamwari but ndakasoitengesera mwafana kare. Shoti rwekweyo ndakanoporika. Muna 2023 waruma mundikoneba. Ende munoramba aba wafana. Haya, unosvika pachikamu chekuzorora. My elders, a resolution is a firm decision to do or not to do something. Saka parikunzi nababa Bridge Maya apa kapa. Manyunya resolution apa vari kureva kuti ndezvipi zvinhu zvaunenge uchizotarisira kuita nekusaita mugore nyuwane ratapinda iri. Ya, parego kusomari wataura zvinomsoro manje ndibhige mfana. Ndozvakanakira kugara unohwa munhu akangwarira. Ya, ichokwadi chikomberana rege both asi rege chi akandobva kuserera kwake uko andogeza andotengesa machips ake kuti wane mari. On the other rege uyu chikombera uyu chikama area rasiye she still frog. Nyaya yebenza ipere zvekumhanya. Inzwaika vatungamiriri. Ini yangu new year resolution yakamira yakadai soka. Pane muzukuru ari kuita mazowe nenika maiziya. Saka ndoda kutongono mudhairo takatakaenda. Chikombera. Vamwe ka hatisi vemutoriro ka. Idzo noda dzenyu dzamunorova idzi. Hatizombofeta takanzwisisa ka language dzenyu dzamunotaura kumutoriro. Right. Chitangidza kakuexplaina. Uri kumboti kudii chaizvo? Iwe get away mani mudhara usade kuda kudhipisa asina kana basa. Kana mwana achinzi mazowe orange crush ka. Saka ari kureva kuti ari kukrasha nenika. Zvamanje ndatomitira plan takanomunyepera kakuti dheni raTokyo nderangu ende jagwa raSydney chifuti ndenichitomudza kuti nderangu. Aiwa apa zvibodzwa ndiye takalidha guys. Saka chikombera wakatorarama 2022 wese wakatogara pasi ukafunga zvinhu zvauri kuda kuzoita 2023. Wakatoona kuti kuvharira vasikana ndo chinhu chaungatoite chine musoro ichocho. Mufana wangu munhu akakuroyaka dai anga ari mupenyuka akuregerera nekuti mufana wangu uri kutodzungaira murenje iwewe. Right. Baba Makarwa, tipewo kama resolution enyu muna 2023. Right comrade ka. Inzwaka comrade. Nditenda nachi nomukana mumani pauno comrade. Woye comrade. Wo German musatomboda kutiitira kazvima slogan zvenyu zvekurwara brain panapa mazvinzwaka. Isusu hatuye kuzvimasini zvenyu kazvekurwara izvi. Taurai ka resolution. Ende mukada kutiitira dzungu tinokubholonjai panapa bombo clat. Unorova niyo fucking chikombera. Uri useless mfana wewe. Right kama comrade. Ndinoda kuti panopera gore rinoika munhu wese angaziva gwara remusangano ndatopedza nemiso enda ndiri kupikiswa. Okay. Right. Rege uko zvakamira sei? Inini this year I just want to go back to Australia ka. Ndonoproposa mwana wa prime minister. I'm done with this African life. Oh my god, my swagger is fading zuva nezuva muAfrica munomu. Haiwawo akakanozvinetsa aka.
haidi gogogo idi hwi erege paribe kusomari yoko chadzokera aba wazwa murudo titi tese muharare muno shamwari takanoporika ai ndezvenyizvo Gunvoster. I don't give a damn. Ko imimi madzibaba kataurai tinzweka. What is your new year resolution? Okay. Vafana vangu, teererai kamunzwe. Inini this year ndiri kuvhura the biggest sowe of all time. Sowe rangu richakura kudarika kana machechi amunoende kunyeberwa aya nana magaya. Oneka vafana vangu, ndiri kuda kuti kana sowe rangu rakura I will then venture into soccer. Then ndichitenga vafana vebhora ndichivagurumaka. Then ndovaendesa kuchina uko ndoko vachanotambira vari zvavo. ya varume hakutaura chokwadi ka izvi zviriyo zvimadzibaba sibiniji ndoizvo tinoda izvo varume kana tino mavhizhinari yakadai so munyika ka hatine takahwina ende paribe kana mubodzi anoramba aba inzwa kaTokyo todiniko iwe nyarara ndokupunzumura nyongono yakoyo right inini varume gore rino ndoda kutenga mbeu yangu yomapuno ndikudaro sojemu no fluoride no roded ndobva ndati fine beans dzangu ndoti dere rangu romunhimbo ndobva ndatenga chitsoka changu ndakangodaro rume ndobva ndadzika kumusha hamupfe makandoona ba futi muharare menyu muno mvura dzomasuweji ndozvinzira zvino mapomo zviri bogadziriwa aba zvaendwa zvadhakwa izvi rastaman hakuna kamaresolution akaita so get away muri mabombo klati vafana imimi